aiwa ndida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa nhasi ndawanirwa nyasha nditi ini pamwe chete nemi tawanirwa nyasha for the first time. Murume uyo anonetsa kubata, especially kumubata akagara kudai zviya. Ndo chinhu chinotonetsa manje but tamujuma nditi andichazoti toti munorama ngoma kana kuti mhanzi ndezvipi chaicho? Ndiri CEO wekumabhendi. CEO wekumabhendi. Yes. Aiwa ndo vatiri kuda kutaura navo, hanzi ndiri CEO wekumabhendi andi Chief Executive Officer wekumabhendi. Alright. Aiwa chekutanga kana wanga usati wasubscriber, tanga nekusubscribe, wotena on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget kuti follow up our Facebook page pedu Saint TV. Chito zviri kwa mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndakagara neman who needs no introduction. Just Signal handiti. Aiwa muri koko ndezva kuti makutombera maoko rege ntombera oneniwo kuno. Just Signal. Zviri kudidi. Aiwa zviri kuchobida. Handiti. Munofarira. Ndiri bom ndarama kachena. Yo maglass awoka. Ndofunga harika ndinyarare but amakakwadza. Thank you very much nekutipa mukana wekunge tinogara pasi tombokurukura. Chekutanga anditi ndezva kuti vanokuzivai hai kungo kickstarter conversation iyi haisi interview ka conversation. Kungo kickstarter. Chekutanga wangada kutanga uzoti zita riri pachitupa chaicho kuti vakanhonga chitupa vanoti aiwa ndiye Just Signal. Also Just Signal ane makore mangani akakurira kupi? Just in brief musazoudze zvese. Alright. Zvamwe manje makagara nani Nicodemus Mchizi. Okay. Akurira kwadzana. Alright. Ane makore 28. Alright. Ndara mune 28. 28. Ndazva maita zvese izvi? 28. Amuna matopinda mudeti? Baya. But maita zvinhu zvombe kamudara. Atoda kungotaura edu kwamuri CEO. Kwedu kumabhendi. Kumabhendi. Timbotanga tiri papo kuti chii chakakuinspire kuti munge muri munotanga kupinda mune zvemumhanzi? Ndingati zvangotanga tichanoizi kuchikoro. Alright. Tichanoizi kuchikoro. Then bururu wangu ndokubata kumana tatita tanoizi titonyora masongs. Alright. Ndopakabva patanga kunyogwa masongs atainyora mamwe jazz, gospel chichitadzidza paChristian College. Alright. No pamerek paipe padhuze pacho pane panonzi paRock Mountain. Ndrupaziva. Exactly papa. Ndopamadzi pa? Alright. Sakuzobva ipapo tizongotadza kukontinua nechikoro. Areas manje. So mangoma zvazvo system chingonyora manje. Alright. Ndafunga kamwe kasong zimdanzo aiva paSimple Flavor. Okay. Chiona ladies mkono. But that day andinamboziva kuti song iyo ndichanoita sei, ndichanorecord. Ndasanga noona blaze wangu Brightions padeni. But ndine chiridimu kana waiwa ndakanzwa kuti unoimba. Chimboimba kana uchiimba. Alright. Kuti temeseka neridhimu paipa pakasonga yakazita sei? Kazouya. Alright. Ndopakata sei? Anzande kustudio. Yai, tinoita sei tinokarekoda. Ndopataenda SB watopiwa pondo. Andibadhire dura rero bopedza umborekoda chi mukomana ndatochimanya ndokutanga mangoma nanhasi akutotanga ipapo matwa mangoma because ngoma yakabva yabuda bova yatambirwa kwadzana yakabva yasimbisa waitokwira kombo chingonzwa song sa team muri kuti imimi amuna kutanga kugamuchirwa nenyika yese zvakakukosherei kutanga kugamuchirwa munzvimbo yamakakurira imimi? Aiwa zvinhu zvese zvinotangira padera. Okay. Zvinotonzekana even yanzi charity begins at home. Zvinhu zvese zvinotangira kumaraini padeni. Sambofamba nyeberana. Because tine mamwe wekuti vanotozopesa kuti ndina kana basa nawo vanhu veareas ndakabata chi-international. But kazhinji kacho zvinosiyana manje nemumwe munhu. Anogona kungoriwo chinhu chake icho chatongopetuka kuside yoyo. Padeni chotadza but imimi makatanga kugamuchirwa kuwadzana. Yes. Runova Wood Rain. Kumaraini. Handiti? Just Signal. Takamboona mashurubu. Alright, ndakupinda hangu ina ndibatedza sina kuona pa internet. Ndotaura ndakaona
painternet. Pane patakaona muchinzi matengera madam motikari. I remember very well range here Evoque, something like that. Kana dzaiva nyaya dzepainternet here kana kuti ndozvakatoiti? Ina nditi nyaya dzepainternet. Alright. Dzepainternet handizigoni. Alright. Hamuzvikwanise zvepainternet? Handizigoni, ndiri signal zvangu but zvemainternet andozongonibatanidziwo zvaona sasa. Guys, Anna just signal, so he's just confirming kuti aiwa zvamakatoona ndo zvakatodi. Aiwa makagona mudhara muzva makainspire vanhu vakawanda. Makagona pai. At least you know munhu unenge uchirarama naye, uchigara naye, ukaona mukoshesa kudaro, kane hama dzachona dzinotoona kuti no mwana wedu ari kudi, this man is trying. Aiwa ndichiti makorokoto paya. Zvaningwa zvazvo but makorokoto mudhara. Thank you uncle. Yes. So mudhara hadzimwe dzidzi hatidi hedu kudzibata, dzakambobatwa nevamwe. Imimi song yamungati ndo yakave breakthrough yenyu kumangoma ndeipi? Ukona inini ndingati giya rangu kubva ndichangotanga. Anondinetsa kusarudza masong acho kutoziva kuti song yakandozo kuti tsisa chaizvo. But ngati ngobata song yangu yekutanga yakandipinza level. Alright. Tarowa tikazonopinda mubare chirwa kuchoose sport na stage reading chichi tikauya na Simplex tikanorowa na Shingamurora. Shingamurora. Aiwa masong anga ato dangerous. Papa akaipa pepe. Papa akatoipa chaizvo. Level rachona hamuna kuzombodzoka futi pasi mabva mangoramba makutambira mudenga. Sekutamba kwamunoita munowanzoda zvekutsika pasi mune muchitoda here? Pasi ndo pazotangira tongotsika hedu china chinhu. Kozi majambira munozoita ayaye. Ndekuti maita aijump here kana kuti zvinhu zvakangouya muri pastage? Zvimwe zvezvo zvakatotanga munhu uchikura, unoziva zvinhu zvese zvotanga uchikura. Action yese yaunotora uchikura inozongoguma yapauri paunenge wakuita zvinhu zvako. Waona? Zvinhu yachanga tori mukanzwa yekukura. Alright, sa muri kuti pane zvimwe zvinhu tiri kutaura kuti kune vabereki vane vanawo. Pane imwe inotonzi misikanzwa. But imi muri kungondiratidza kuti misikanzwa ndo pamwe nenoise nechichi kuchikoro ndo zvakatoomba signal. Handiti? So tiri kuti kune umwe mwana anotonzi akaoma musoro. Mungada kuti wokudi kuvabereki vakadaro. Pose pana mwana wekutoti achatogamuchirike pamba. But imi muri kutotaura ndo zvakatoumba just signal. Watotori naye nhasi wekutoti tikada kutotanga kutotaura kuti vakuru vanorowa mangoma muZimbabwe just signal vanenge atoripo. Rega nditi panyaya iyi ngona. Haisi nyaya yekuti ndiri munhu ane musikanzwa. But imwe musikanzwa yatinoita kugeto. Maona kumaraini ndichikura yakafanana nekuti nini ndiri munhu wekuti ndikatumwa handiti ndopinda nemukoto memwe. Mukoto mune mimango inenge itorimo. Yes. Pamaita sei chichambira zvangu aizi chitorwa zvangu chimango. Dzemudzimba dzevanhu. Saka tangomira angokura ari action ndichitoita sei chingojamba. Ndikabuda padheni pamatone mango pana blind aitojambira. Alright. Ona saka zvinoenda kugara ndingojamba. Alright. Ndo musikanzwa yacho ndoi. Kwete zvekuti vavana vazoite musikanzwa tonzi avane kumiswa. Avane kuita musikanzwa. But tiri kutaura kuti mwana wese achikura pane tumwe kakuda experiment. Haisi yese yatinoti musikanzwa. Pane imwe yekuti haiyo misikanzwa chaiyo. Kozo zvimwe zvokuti unonzi achikura vabereki vedu zototi umwana uhu. Ndo type yemusikanzwa yatiri kutaura iyoyo yokuti unongoona kuti upwere uri kudi uri kuitika. But zvichitozoumba munhu. Exactly. Kozo pane umwe mwana anokura ameno wekuti anenge akangovharirwa akangopusa anozonakidza here futi mwana akadaro. Haana kana chaanopomerwa. Nditori umwe wavo. Umwe asinganachipomerwa. Iza chichiva. Nditori umwe wavo. Alright.
but zvese izvozvo zvinongomba munhu. Alright. Zvese izvozvo saka unofanira kungoziva kuti inini pandimire nezvangu izvi ndozvandodzosa kuti ndive munhu chaiye pamwe zvese zvanenge ndiri. Vamwe vaitaurawo vachiti tichidzokera music yenyu yamunoimba vakati mimi type music yenyu kwanzi inokonzeresa musikanzwa kwai munoimba dzimwe dzenguva zvinyadzi nevanoteerera ameno mungadawo kuti kudiwo nema-allegations iwawa. Imi munoti chini? Aiwa ini pane zvinhu zvangu zvandinotaura zvinonyanyoko todambotaura zvinotaura vateereri. According to vanenge vachiteerera pamwe pachona tinomboteerera magroups music yake type yake inotikonzeresa but mapedza kudaro vanonojamba ndiri gospel artist. Alright. Saka ndati ndibvunze kwada tobvunza masong acho ari kunzi ndakaimba nenyaya etori gospel music because mune gospel yakanyanyisa ngoti masongs acho anenge ari related kune musikanzwa imwe inoitika mukati meupenyu waiziva. Saka I find out vanhu hazvitani kwatorera time kuti vangozvimechesa chidai waiziva but otherwise hane ndakatochena hana jasigika hanzi aiwa indine ndakatochena mukushanda kwamunoita timbodzokera edu kubasa pane vamwe vapfana vane vachisumuka vada kuto makatotariswa mune vapfana vakawanda vanotoona role model mungadawo kuti kudii muchitarisawo jeni yenyu yamafamba kusvika pari nhasi mungadawo kuti kudii kuvapfana vakatoomerwa vari kushaya kuti ndotangira papi asi one day they dream to be Junior Signal. Nyaya ichiripoka haisi nyaya yekutozvitarisa pasi. Nomaita kuti munhu ari musichasi yakaita sei inyaya yekutongopinda muchinhu chako umeka sure chinhu chako ndo wato upenyu hwako ungomhanya nechinhu chako waiziva mikana inouya waiziva inogona kunonoka kuuya but inouya time yemunhu wese inotokwana maiona. Saka game rekuramba munhu akahadhira vanhu vachishanda ndozvoga basi kushanda wakatsika ipapo. Tikutarisawo maprojects enyu ari kuuya vada kuziva kuti from our artist totarisira zvipi gore rakutoenda pakwamvura icheka makumu August watotopinda pakatoipa vari votarisa zvipi kubva kwamuri mugore rineri? Zvome manje apa ndachitoti ndichakanda pamberi apo pasofa panenge nyaya yakari kundibata panenge nyaya yakari kundibata because pane vanhu vandinyenyeredza ipapa. Saka panenge mungasonga ndichatovakandira. Pane vanhu vakunyenyeredzai muri kuzama kuti kudii ipapa apa pane vandinyenyeredza asi kunyatsotaura. Saka ndingoti songa yacho iri kutouya mandinyenyeredza manje ada kukanda but iyoyo ndakutoiririsa ndaida kuzoiririsa sekutemba pabirthday pangu apa but vanhu vabva vandinyenyeredza kuti vange ndakatozviprofita kuti zvichaitika. Saka zvabva zvatobuditsa song iko song yacho ndozvikutondinei haisati haibuda takatoita naSimblex irimo mustudio. Saka toitaisira rini isusu vamwe ena big fan ndakutozvinetseka kuti song yedu vakangogara makasubscribe paJaSignal account inobuda manje. Right guys, ndofunga muri kungozvinzwira JaSignal ari kuti aiwa kamandinyenyeredza pane zviri kutoitika ndopamuchanzwa kuti nyaya yachona yakamira sei. So zvamunokwanisa kuita imimi zvamunokwanisa kuita hande tinosubscribe on JaSignal's YouTube channel ndo iyi iri apa handiti iyo iyi yandaisa apapa ndo yamunodi ndo yamunosubscribe hande tinomufollowa zvakare on all social media handles Facebook, Twitter, yakunzi X, Instagram dzakanzi dzese. Yes, yanzika pa TikTok kanyaya kadoko doko. Alright. I'm there. Alright. Kaenda pa Instagram chimbondizama. Alright. Ndiripo. Alright. Kaenda panonzi pa Facebook. Ndinge ndiripo futhi. Zvakare. Yes. Sachimbotsvaga JaSignal handiti. Hande tinomufollowa, hande tinosubscribe. Basa rake richienda mberi. Kune vatsigiri vako vakakutarisa ungada kusiya vasira shoko rekuti kudii?
Ndoda kungotenda nerudo ravanopa tsigira jasignal. Chingoti pasina imwe hakuna jasignal, pasina imimi hakuna ndindarira. Mungoramba makadaro makatsigira music tikugadzira hatisikumira. Ramba yomwinisi and stay alive, be blessed. Aiwa tinotenda. Haangangozoendeka mukomana asina ungati inini ndindarira handiti haangazongoende. Ina handichadzoke chanzva chamai venyu angoseinda aiwa nhasi ndadzirwa ndagara nevakuru vakuru ndagarisa munhu anokujambisai pasi ndini ndatanga kumugarisa pasi. Aiwa handeita kadaro. Inini ndiri CEO kumabhendi ndinotenda mafans anondipa hendi ango varipo vandipa hendi mukuru wekumabhendi saka ndati tirarira swa inini ndinjarira swa tirarira swa.